madzimai yangu angomuka kunitora foni yawo ndopabaridza data vari paWhatsApp. Inda ndakatorara but ndakufara manje nezvaungachita paWhatsApp ndakangovatiweni madzimai mundipewo foni yenyu kuno. But inini zvakazongondidya maminutes awo kuti aiwa kana dziri namba dzosenderwa mama ndiri rega ndese ndidzione vachiita se vachisenda. Ndabva ndaramba ndingori paWhatsApp pepe ndichingoona mastatus. Mukomana wakabva senda message yakanzi Grace. Hapana kuita maminutes. Akabva senda zvinhu zvake zvemburugwa make ndobva nditumira inini pafoni pamadhamu yangu. Chandisingaziva ndechekuti uyo aigara nemunhu here since paaishandira uko anga ari ega. Okay. Munoziva zvoita chipfeve. Chipfeve chinonakidza kana uchibva mumba maunenge uchibika sadza rako wega usinga uchiziva ndiri mumba mangu. Zvinonakidza kubuda uchiti uchidzoka, zvichiratidza uchibuda uchidzoka. Asi kana unge wawega manje. Wabuda mumba wawega zvinorema. Pamusoro makurukota ndoroswedari vakateerera takumbirawo mhangaro tupinde kudai. Pamusoro makurukota ndevesavateerera. Mambo ndanga ndakarara kumakuseni kuma6 nemadzimai angu kumakumbezi. Madzimai angu angomuka kunitora foni yawo ndopabaridza data vari paWhatsApp. Inda ndakatorara but ndakufara manje nezvaungachita paWhatsApp ndakangovatiweni madzimai mundipewo foni yenyu kuno. Vari paWhatsApp babva handiti zonimbomirai ndoda kusendera mama namba. Zvishuwa ndakabva ndamira ndichiti vasendere mama namba. But inini zvakazongondidya maminutes awo kuti aiwa kana dziri namba dzosenderwa mama ndiri rega ndese ndidzione vachiita se vachisenda. Ndakanobvura kumbezi nditasama kumbezi ndakaona madzimai yangu achidhilita conversation yavaitaura nemukomana uyu. Ndabva ndatora foni iyi zvichisimba mumaoko mawo. Ndabva ndaibata. Ndakamubvunza neko chicha madelete saka hapana chandadelete inini. Akati ndabva ndaramba ndingori paWhatsApp pepe ndichingoona mastatus. Mukomana wakabva senda message yakanzi Grace. Foni yamadhamu yangu yeyi namba dzanga dzakasevhwa kunzi ma. Mandati kuona madhamu muna namba dzakanzi ma ndiani uyu. Asenda message yakanzi Grace. Zvakanzi ndi baba wangu wekumvuru. Ati baba wenyu wekumvuru pasenda message yekuti Grace. Inyaya dzidzi mambitaura already pazasi pachiona panga pakanyorwa message yakanzi usapi haina kuzokwanisa kusendwa already nanda kuda chi phone. Ndikati ko iyi usapindura iyi usapiya moda kunyora imada kudza munhu tasete seya. Ngati anyway bo ndabva ndazvibvisa ndabva ndanosendera mukomana message ndakati ko uri kunonoka kupindura inda. Mukomana ndobva anonditi ndiwe unonoka kupindura. Apa anotumira ichituba ati maybe network. Ndabva ndaenda pane ichituwe ndakati okay maybe network. Ndobva anoti unani. Ayo baba wako anobvunza this hour makusena naye kuti unani asonokodze ndemurume rero avazizive rero tione murume uyu ndabva ndanonyora message kuna uyu but ndiri ndega hapana kuita maminutes akabva senda zvinhu zvake zvemburugwa make ndobva anditumira inini pafoni pamadhamu yangu. Nemadhamu baba wenyu vanotumira vasina kupfeka so izvi zvinhu zvakaita seizvi handiti kata ndada kuziva baba wenyu wavo kana zvinhu zvamakuita mazuva ano ndobva ndese ndobva ndazviziva. Zvishuwa mumwe wangu abva ona ati pashata akabva enda pachaji vamba nekamukambudzi kanga ari mumba mukandilairira mama so mama vake kufamba. Ndobva ndatora foni iyi ndobva inini ndichitaura nauyo handiti ndichitokomenda chinhu changa asenda wewe ndichitoseka handiti akabva anomisira please call uyu. Nelaini rimwe reba trimba momo musemrumu momo. Ndobva anoti zoni zvikokundiseka ndava ndakati ndangosekawo zvangu. Ndikuya Tuesday titasetoonana tita plan chichi akati aiwa bo. Ndobva nditi ndiwe here wandisira please call ni number yebhadha ndakati ndini zvakanzi ndafona wana unodaira ndakati ndandabuda panze ndobva ndatora kambudzi keke patable. Tudai ndikuona shwa ndikuona midziko yemukomana uyu. Ndati adzimai ora timirai. Patafoni na sekuru wake vanogara pachimuganga. Sekuru wake kuno kuti zvinhu zvandaona so. Ndobva waya sekuru vandasvika. Ndobva ndati sekuru naye munhu ndaitaura naye makuseni. But munhu anditanzi ndiani? Ndi baba vake. Ona zvinhu zvanditumira munhu so. Uyu ndakazomuti zonizo chimondipo ka foto rako iwewe rakazara. Uyu ndobva nditi ukaonewa naro ndakati aiwa kandita se ndobvisa. Nganzi okay. Ndobva atondisendera ndobva ndikabva ndaona
fani face ndoiziva face munhu ndomuziva zvishuwa takatopedza conversation yedu nauyu asina chaakaziva kuti foni iyi yangaita nani nemurume wemadzimai madzimai angu ndakataya madzimai right imborongedzai bhegi renyu imboenda kopi imboenda nasekuru tinouya tichitaura kuna sekuru koko kusvikira ndiuye kunoku nepari nhasi ndatienda mama varipo zva mbomira unopiwa mose wapomerwa uenzwa uri kuibvuma here mose wapomerwa ndinoibvuma ndokwanisa kunge ndichitaurawo urotaura kuti kudi nhau iripo ndeyekuti mukadzi uyu akamboshanda kumazeno aibika sadza ndopandakamuona tamuona kudaro akangoita zve1 week ndobva aenda so tati garei garei ndakazomuona muglendale ndofunga ndomadays before ndisati taita se tabatwa mameseji asati abatwa nemurume taonana naye ndobva andipa namba andamubvunza ugara kupi kanzi andirimo muno muglendale ndikati zvakaita se hazvina kuipa ndo pandakabva ndaenda kubasa ndoshandira kumazowe ndoenda musi Saturday chidzoka musi wechina so zvadaro ndakabva ndataura naye ini ndiri kumazowe iye ari kupi ari kuglendale ndopakanditi no pesa apa nandimbori kupi nandiri kwabhata ndokwandaimbogara saka pesi pandakazobva kumazena ndichienda uku ndokwandanga ndiri ndo zvandikuziva izvozvo izvo ndakatati alright bo saka nekutotaura kwataiita sorry ndokutaura kwataiita kusvika ndazofonerwa nemurume uyu ndofunga kuseni kwacho ndo zvakaitika zvishuwa sekutaura kwaaita Alusimbaza is okay. All right. Now, maji huyu ukazvishambadza vato aiyo zvakaitika ndezvekuti inini changa ndisingazivi kana ndechekuti uyo pamusoro ichangamira changa ndisingaziva ndechekuti uyo aigara nemunhu here since paaishandira uko anga ari ega okay. Saka ini ndaitongofungidzirawo kuti pamwe hanachi naogara naye ndizvo chaizvo. Zvakaitika rini? Pandakataura naye I'm sure panenge pane 2 to 3 weeks kana singakanganisi. All right. Ko pamukamira pamukaparadzana mamboonana kumazena pakanga pane nguva yakadii kuzosvika muone nekuglendale? Pane time I'm sure zvinogona kuita zvokuma 2 years kana singakanganisi. Okay, 2 years. Saka singakanganisi. Iwewe wakamutora rini mudzimai wako? Mudzimai wangu inini ndakamutora 2018. Ndamutora 2018 madzimai angu vakanosangana futi nescandal yakaita seiyoiso. Tabva tamboseparate madzimai angu anditi. Zvichifana ndopauti vatu vanzi vakamboenda kumazena kwavari kutaura kuti vanzi vakamboenda kumazena. Nangu ndaisazviziva but ndakangonzwa kuti vari koko kumazena. Ndobva wazodzoka kunokumba kunoku 2022. Ndobva wanodzoka kumba kusvika pari nhasa. Mune mhuri? Tine vana 3. Mune vana 3. Vatezvara vako vatoriko? Variko. Asi nditouya kunoku ndatosangana navo kuglendale vatouya kuglendale. Ndakatovaraira ndokwandiuenda takatoenda. Saka ini ndachida kubvunza mukomana uyu kuti zoni izo aiti zoni haasi kuziva kuti munhu uyu ane murume here. Ko paaibvunza papiki kuti zoni izo ko ukaonewa naraiti achaonewa nani? Ndindira ngobvunzwa uyu. Ndofunga inini sekuziva kwandaita munhu ka paakashanda kumazena ndaifungidzira kuti pamwechi ari kungotaurawo zvakewo zvokuti ane munhu waanaye handida kuziva zvangu kuti munhu wacho akaimboita sei zvokuti ndo first time yangu zoramba munhu wacho akaita sei waibvunza iwewe murume kuti murume akugara nemurume zveshuwa here kana kuti haasi to zvokuti murume uyu kutomuona ka ndinhasi ndopandatotanga kutomuziva izvozvo. adzimai charo
dzezvo. Right. Unoziva semurume? Kudzai nzwi renyu vari kuseri vanzwa. Ndakachikomzira kumazena ndichibika sadza. Achingouya pakisheni pedu achidya sadza. Ndakagara hangu nguva yakareba sezvo achibatira mumvudi. Ndakabva ndaenda kushopu kwandaichinoshanda. Ndashandako Kuzana kwe ndiko kudanana ere? papasina kuziyana kudanana. Ndakabva ndaenda kwandaichishanda ndobva ndazodzokerana nababa. Tadzokerana musuno musi wa7 April. Ndazosangana nawo. Vanditi madha muri kuno ndatandi kuno ndokwamunogara ngati ndokwandogara. Vanza ndipewo kanamba dzenyu. Ndavapa namba dzenyu. Ndavapa namba ndobva tangotaura neni pafoni. Vachitaura neni. Mavapire chii namba yemuziva kuti mune murume? Musaseka kana imi. Mavapire chii namba? Taurisa chezvo. Ipapo ndokwakanganisira. Wanga wakuti wadakare? Koko nhamba unopire chii munhu? Ndio zvako mazuva ano kaizvo. Kuti wakaona kunzi tamu nhamba kwamupa chete ndizvozvo. Kumuti ngati chikurukurai. Waikurukura naye dzei? Zei uri mudzimai wemunhu. Alright, chiendera mberi. Ndavapa namba dziye vachitaura neni. Patonditi une murume ndikati murume ndinaye. Zvikanzi alright. Ndobva wazomwe musi kuseni. Watozondisira meseji ndeipi ndobva ndati bho meseji zvikanzi bho. Baba kwangu waribva nditi ndipo foni. Ndobva ndadeleta mameseji. Alright. Tiri kupedzana nenguva. Zvataurwa nababa murume wavo ndizvo zvakaitika nditi musi wacho. Okay. Vanika kusenderana kuti mafoto vakaita vasina kupfeka. Avo vakatanga kuramba vakasenda awava. Vakasenda kuna uyu boss yakazokumbira wakati zoni kondipo. Ndabva ndanoti inini foni yangu inini aione kamera. Zvakanzi ko wani wakambonipa. Ndakati zoni foni yangu yandikushandisa so kamera kumbe aione. Zvakanzi ko wani wakambonipa wani. Ndakakumbira ya someone vakanzi okay ndakati chakupa food vakanzi okay. Machatsa arimo zvisi zvakangokwana zvakadaro zvirimo. Saka zvinhu zvako makamborakidza here uzvizvo? Akazviona. Akazviona? Wakazviona? Daireka. Wakanzwa sei? Hapana? Yeah. Now papa pasina imwe nyaya. Pane mumwe ane bvunzo futi apa angada kutaura nyaya. Arikuda kutaura kuti Ndakachiramba pekuti mukomana uyu anotaura kuti uyu ataka kumuziva nhasi. Inini mwana wangu ndouyu mwana wangu uyu murume. Mwana wenyu uyu? Ndirame wangu. Inini ndotsvagwa nezita muGlendi. Uyu baba niko nomutsvaga nezita. Kana adzimai vake ndikatosangana nawo ndodirispekta zvakanyanya. Kwete zvaakutaura. Uyu akapinda mukadzi aitomuziva kuti mwana pa ai24. Inini wacho ndondiziva. Totozivana zvakanaka. Ndokuti kana ndikatosangana naye uyu ane doro handisvike ndichikunda ndisvika ndichibata ndichita sei ndichinwa. Adzimai vake ndikasangana nawo ndotobata hongu kuti ndipeiwo doro ndimwe. Saka asataure zvirunyeva kuti ava vana vatanga kuvaziva nhasi nekuti kuno kudaro no. Okay, aiwa zvakanaka. Pamusoro. Maitai. Now, point iripo ndeyekuti takuda kupedza kanyaya uchine chekutaura futi. Pamusoro changamira. Ndofunga baba vari kutaura ndinovaziva zvishuwa. Asi murume uyu kawa handina bvira ndambomuona. Ndofunga musi wakandifonera kuseni. Handiti ndakatomutsanangura ndikati inini handite sei handitokuziva. Asi vamwe ndoita sei pane vandinoziva. Ndo handita sei vandoziva. Asi uyu zvishuwa kutaura chokwadi uyu handite sei handimuzive zvokuti ndatotanga kutomuzivawo nhasi ndobva ndatomuona. Zvakanaka. It's okay. Now, ndoti muzive chinhu ichi chekuti kana muchiita mazuva ano muri senza kuti cheating handiti
kana muchichita, the devil will be very happy. Ende anomhanya newe achikusesedza zvakanaka, zvinonakidza. Ende munofamba. But the devil anosvika paanokusiya manje. Manzwa? Anosvika paanokusiya kuti unyadziswe munyika. Ndo zvaita vanhu ava. Munofamba muchinakidzwa muchizvenga but unozosiyiwa pachena zvinhu zvaipa saizvozvizvi manje. Zvokuti imi manyadziswa. Zvese zvamaita muchivande umu mazonyara manje. Chenjerirai mabasa akadai. Zvawakaita zvakaipa. Amai imi zvamukaita zvakaita sei? Zvakaipa. Uyu mudzimai uyu. I'm sorry kuti ndakusedzai zvakaipa. But mudzimai uyu chipfevo. Nokuti pamashure apo akambosiya imba. Handitika? Ndivhaenda kunze. Ndivhaenda zvesadza nezvimwe zvakadaro. Uyu akaita mwoyo murefu akati ndinogamuchira zvakare mudzimai wangu. But uyu haana kusiya chi? Haana. Akadzokera futi mundima iyoyo yakamboparadza hatizotongaparadza but akadzokera futi mundima iyoyo. Nokuti chaakamupira nhamba uyu kuti vadenhane muchivande. Ende vakadenhana muchivande. Zvakasvika pazvikadi? Pazvikaita. Saka uyu ane tsika dzakaipa uyu. Hadzina kunaka. Dzinopunza musha. Dzinourayisa murume. Imba uchiri kuida here iwe? Taurisa. Uchiri kuida imba? Munoziva zvoita chipfeve? Chipfeve chinonakidza kana uchibva mumba maunenge uchibika sadza rako wega usinga uchiziva ndiri mumba mangu. Zvinonakidza kubuda uchidzoka. Zvichiratidza uchibuda uchidzoka. Asi kana wawega manje. Wabuda mumba wawega. Zvinorema. Chinorema. Vamunoona vaya vachifamba vachiti vari kuita izvozvi zvema izwi rakarerutswa mazuva ano rangunzi commercial sex worker. Musafunga kuti vanonakidzwa. Havanakidzwa. Zvinorema. Zvinorema. Saka uyu manje uyu zviri kumunakidza nekuti ari kubika sadza mumba achibuda achichengetwa achigeza achidii and so forth. Zviri kumunakidza. Saka uyu hazvina kumira zvakanaka hazviite. Now iwewe unoripa mombe. Kuripa upi? Ushu. Murume ushu. Mandiwanzwa? Uyu mudzimai uyu zvakare ndoda kuti aripe uyu. Andi ari kuripa. Paipa ndambotonga chiti mbudzi ngani? Ndati mbudzi 4 dzinoenda kurume. Uyu this time around uyu because are too loose and his short, she's so dangerous in the community. Uyu ndota bhadhire mbudzi 5 pashado idzodzo 2 dzinouya kwamambo 3 unodzisa uku. Utete murume wako kuti ndakakutadzira. Wazvizwa? Ndoda kuti usumuke ipa tapedza zvokuita judgment yedu. Ndoda kuti usumuke papa upfugame pamberi pemurume wako. Sumuka. Enda pamurume wako apa. Right. Fugamba ipapa. Chimukumbira uregere vanhu vese vachinzwa. Taurisa hazisi kunzwa isu. Ndokumbira uregerero babake. Iwe usati uzodaira. Nyatso kumbira uregere uchitsanangura zvawakaita iwewe. Chii chauri kumbira uregere? Eura. Ndokumbira uregerero babake nezvandakaita. Zvokuchita kwandakaita.
kwete kuchita baba ake rinokumbira uregere nokubuda kwandaita zvechipfeve ndichinakirwa nezvinhu zvese zvese asiko zvondamira nemunhu umwe chete ndamira nemibaba akeri ndine urombo handiti ukumbira uregerero baba keli nokubuda kwandaita ndikusiyai pamba Baba Keri, respondai. Ndazvinzwa makeri. Zvakanaka. Shenda unogara. Right. Mutongo wanga wandaita unofana kuuya by 31 May. Uya uningirike newewe. Musainira. Let's go.